kasira. Unaperwa usine hofu. Ndoda kubika tuporiji chete. Pesa wakwanda sei? Ndozaka Chinzwa kana zvichiita kuti ukazadza wabva wandipa netumafuta twokubikisa. Ndinoenda kakuchengetera vakauya nemafuta akawanda ndakabati uliti. Rega ndinotora upfu ndikuzadza pane bhagi dzakabva kumusha. Koka nyama iwe mishi koka nyama. Kanyama. Pane matumbo nenzondoro. Munoda kasira chero. Dzakashaya. Vanozviwana. Ivo ndoda kunyengera mwana wanga. Muye futi kuchira umwe. Ndoda kunyengera mwana wanga. Anoyari. Oh, mandizenya. Ndakuda zvemba yangu imi nditsvagire murume.